Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. Muri Zimbabwe nasinda uya ndine nyaya yaitika nasi kurufurwa uyo More Blessing Ali uyo akauraiwa makore maviri adarika aya nevanhu vaizviti ZANU-PF umwe aitwa hanzi Piers Jamba munongomziva wekuzotongwa 30 years ari mujeri uya. So uyu More Blessing Ali ndiye uya zvekare ane nyaya yakazoita kuti Job Sikhala vange vachinopinda mujeri. So ndiye munhu azoradzikwa nhasi, asi nyaya yanga iriko nhasi muri yeZimbabwe yanga iri nyaya yekuti kwanga kune mapato maviri ari kuita kakurwisana, macamps maviri. Kune yava advocate Nelson Chamisa iyo kunzi Blue Movement, political party isati yapuwa zita zvayo. So ndo yanga iriko yakapfeka blue yayo, then kwabva kwaita party zvekare iri kuzvita wiwa yekwava Job Sikhala inova party yanga irikoko. Ava vanga vachimba vachiti wiwa, ava vachimba vachiti Chamisa chete. Ndo zvimwe zvezvinhu zvanga zvichiitika ikoko kurufu kwava More Blessing Ali. Asi papera rufu irwi vaJob Sikhala vabva vaenda pachidziro chavo chesocial media vakanyora vakati, we finally laid our heroic More Blessing Ali to rest today after almost 2 years of agony. Bones shall rise. We thank all the people of Zimbabwe and the world for standing with the Ali family until this moment. It shall be remembered that murdering someone has consequences. Ndo mashoko anyorwa na Job Sikhala. Kureva kuti ivo Job Sikhala pa zvinhu zvese zvanga zvichiitika izvi havana kuda kumbozvisa musoro, zvese zvimafanizi zvemakempi mairi anga achida kuita kunge ari kurwisana, nekuti pamwe vamwe vanhu vatosvika pakurovana ikoko, kubatana makola. Kuno mumwe akatobuda chinzi ari kurova vakadzi 3 ikoko, kuzonzi akazodyiwa akazonojoina team Shabangu and stuff ari ikoko. So ari kunziwo ikoko azorovana nevakadzi vaviri ava. Asi vaJob Sikhala havana kumboda kuzviteerera kana kuti kumbotaura nezvazvo, vangoita zvinhu zvavanga vafambira ikoko zvokuradzika More Blessing Ali. Zvinova izvo zvinhu zvinoratidza kuti vangoshowawo maturity yavo pazvinhu zvavo zvanga vachiita. Ndo nyaya muri yeZimbabwe yanga ichiitika kurufu More Blessing Ali.